madzimambo ndokuti chidzidzo chiwanike munyika. You are one of the corrupt people in this country. Madzimambo yachawanikwa yane mhosva ndakatumwa nepasi umambo hwangu. Watadzirwa namambo ndepaki munyika yamambo kureva kuti uri kurwisa nekuchallenja mambo. Ndiri kuchengetedza kuti vazukuru venyu vaone nyika yeZimbabwe yakakwana. Ndikafonerwa neveZimbabwe human rights. As kuti I'm using my prerogative power, I'm here by the law. You are not the only one. Stop what you are doing right now. Ruzhowa. Hatingabvise pwanya ruzhowa pamba pasina kana ruzhowa. Light on fencing fix and supply. Tinokugadzirira nedzatagadzira fence quality nyama usavi. Takatendeka saJob uyo wanga akatendeka. Light on fencing manufacturers, masters in security fence, barbed wire, game fence, mesh wire, razor wire and fence making machines, supplies and installation to the nation. Light on fencing manufacturers, a complete destination for all types of quality fencing for everyone at affordable prices. You can visit us Kumbare Kumagaba opposite Mashwede service station. For more detailed information, contact us on the numbers that are showing on your screen or follow our Facebook page. Takawira unodiwa mudare na mambo makose. Nemoswa huru yekusvika pamba pa knowledge. Nemamonya ako usiku. Ukabvunyaidza muri. Kusanganisira neni wacho. Ukaita sei? Ukabvunyaidza. Ukabvunyaidza muri. Kusanganisira neni wacho. Pamhosva aya waindipomera. Nekudaro uyandipfakadzi dzako dzose. Mhosva yekuti chii yaipomerwa? Aipomera mhosva yekuti chii? Mhosva yakanga iri yechainsaw. Mhosva yekupomera yechainsaw. Kuti yakasei? Kuti kune chainsaw yangu. Nayo nguva yapera mashutis. Amai ndizvo mukataura. Ndizvo zvamukanyoresa rei. Uri kuzvinzwa here? Unoti chine mhosva yoropomerwa. Pindura zvandabvunza. Unoti chine mhosva yonoibvuma here kana kuti unoiramba? Haubvumi. Right. Amai tsanangurai kuti. Zvinonzi izvo munofanira kupika imimi kuti zvese zvamuchataura mudare rino zvinenge zviri zvechokwadi pasina nhema. Kana zviri izvo senzai ruoko rwenyu moti Mwari vandibatsire. Taurai kuti Mwari vandibatsire. Taurai kuti Mwari ndibatsire ndichataura chokwadi. Ndizvo zvatiri kutaura newe futi takawira kare mahanga handiti. Uchataura chokwadi chete mudare munomu pasina nhema. Izvo kana zviri izvo iwe usimudza ruoko rwako kupure kuti Mwari ndibatsire ndichataura chokwadi. Amai taurai kuti Baba vakauya kumba kwangu ari manheru. Saka baba kwangu vanga vabuda makuseni.
sezvo vanobuda makuseni vachibva vasvikoti amaisose vanga vari 7 vanoitawo nemota amaisose arumenyu vari kupi ndakati vabuda makuseni iri nguva iyi zvokumwe kuma7 chaivo tanga takutodya sadza vakasvika tichitodya sadza ndopandati baba hazitwadzoka vabuda makuseni zvikanzi tanzwa kuti vatouya kunoku mukunyepa tikati ai baba hazitoita se vasvika zvikanzi orit ndiketimboenda kwamuzuka ndobva vabuda nemota yavo vari 7 kudabva vaenda ndobva vanodzoka vana muzuka vachiti amaiburisai cheniso yedu yatora ndikati nhai baba ini ndinoshanda kwamambo here wamunosvikoti mukuda cheniso kwandiri handitomboziva kana zvecheniso zvamukunditaurira saka tikuda chisose zvokudai varipo panapa nhasi kana kudamburana gumbo vachidairana manje va7 vese vapinda mumba amuzuka akambota umana muchapara mhosva ini ndakatota umana zvamukuita zvisirizvo ina ndizezvo kwamambo handishandi kwamambo zvikanzi amai purazi mukutodya zvokuba pana majara kudya zvinhu zvokuba imbavha idzi imbavha varumenyi imbavha ndikati inini handidye zvokuba ndotoone vana vanoshanda zvikanzi muna vanoshanda mukutodya zvoumbavha vanga vakatozara mba pabhenji vese vamwe wabva vatumana kuenda kumashops kunotsvaga achisose takasara tirumba naamuzuka vachitaura zvavanoda vakomana uye achitaura zvake uye achitaura zvake vakati kana madhoo nhasi tinoita se tinopasa ndikati hazvandi kwamambo kana muchida batai madhoo angu muite zvamunoita zvikanzi kana mwana tinoita se tinotakura nhasi kuitira kuti zvimudzimbe chisose handimazvona saka zvinhu zvakandibata kuti inini zvecheniso handizvizive handishande kwamambo asi wouya kuzotivhunyaidza pamba vangadai vakatsvaga achisose nokuti ndovanoshanda kwamambo wobvunzana nyaya dzavo asi vakasvika vachiita zvavanoda vachitaura zvavanoda vakabuda payadzi vakatanga kutenderera vachishedzera vachifonda vachidii vakawanda wanda ndobva vasitera achisose kumashops ndobva vanovaona vakasvika kutanga kuda kurwisa achisose kumashops saka kumashops vakazorohwa vakomana vanga vari mashops nokuti achisose munhu ungani vakarohwa vakomana vaya vanga vadzika mumashops mumwe achakadzoka achimhanya nevamwe vakarumba kwaita hondo kumashops ndikati handichichambokudza kuti tsvagai munhu mune zvakanaka maada kusvika muchivhunyaidza munhu hanzi vakasvika vachida kumubata kora here achisosaoda zvenyu zvamukaona right wazvinzwa here zvekutaura wakanga uripo here pavanhu vakaenda changamire pamusoro aiwa manga muriko here uchidei nhau iripo changamire ndikuda kuziva kuti yani yakanga yatorwa sei naachisose achisose vakatora cheniso kunove kwaicheka mwana kumba kwanomeni bush good vaicheka chii pai muyadhi aiwa hapana inonzi yadhi kumakomo kwesuku chokwadi changamire ndo zvatiri kutaura kuti chero muridzi iwe muridzi haubvumirwe kucheka chero unototaurira sabhuku azvinzwa right even though wakanga uchida chainsaw yako ndo matsvagiro aunoita here kuenda kumba kwemunhu usiku changamire pamusoro nauye kuti inini ndizoenda kumba kwaamai chisose nde matsvagiro yaunoita ekuenda kumba kwemunhu usiku tanga taudzwa kuti ndemunofanira kusiya chinso pasitoo muri vangani vamwe vacho varipo vaivepo muripo here simukai ndimi mamafiya acho uyai umbiri ukovarume akarohwa mumashops ndiani pa4 wenya wakaroherwei kweuri chakarohwa sei kweuri kunyeperei taura zvakanaka ka iwe taura nyaya dzinokuwa monzi hatisi kuda kuita zvenhema zvekutamba-tamba muno munaika
Right, munoziva here kuti vachisosera neprivate home imaenda unotsvake imba kana mabirwa imimi mabirwa naachisosera kuziva kuti mana kupi zvikanzi endai kumba kwavo zvakanzi endai kumba kwavo here zvakanzi zvii vakauya vakaisiya vakapfuurira vakaenda nayo kupi kumba kwavo ndobva yazoita sei munayo here chenso yacho iri kumapurisa yakaenda nayo yakaenda namusukanasosi ndobva yanosiyiwa kumapurisa aiwa isusu vakomana vatora ndona yagusha yekunzi pamukana pamukana ndiwo chinhu chechi yakashandira saka imimi zvakakodzera here kuti zvinhu zvaitwa nemunhu achiti zvaari kuita basa imobva maenda kumba kwake munozviona sezvakanaka here shumba tiri dare tauranga pamusoro zveidare zvinowanika tiri vanhu munhu anoita sei anotadza makatadza ndo chinonzi chirume asi ngoti zvazvinoitira kana munhu atadza aizoda kuiswa tushuka tusauti chete wazvinza zvekutaura mumawezvo iwe unoti chii kuti chii saka mhosva wamboramba chamamere nhau inoitika ndiri kudai musamoni mune mashoko akawanda anyorwa simunhu wachangamiri mune mashoko akawanda mamwe andapomerwa mamwe andina kupomerwa nyaipo ndeyekuti iwe wakaenda ukanodisturba peace pamba pevanhu ndo main reason aiwa ndisi kuramba changamiri ende masvika mashaya vachisose maenda kumapurisa mukanga wangosarira kumapurisa siya ikoko unetsana nemapurisa kuti mapurisa ndava kumhangarira inyaya yangu ningi ndakupai ndiye munhu atora accused person kana kuti suspect imimi mochinetsana nemapurisa mukazoenda kumba kodai makasvika mukasvikochitemwa nematemeko changamiri kutaura kuti pane zvakaitika zvokuti vanhu tanga tarwadziwa changamiri inofunga ndingakudze kuti rwekumashure rwakamboitika zviro sekudaro saka patanga tati sezvo mapurisa vatizvo chenishonga isevadadada tichosvika pananzvukataachisose aisoseti pechiriso tidzokere kumba tanga tisiri muhondo kana ivo amai ava pakutaura takavabvunyaidza hatina kutuka amai ava Okay, fine. Kwamuri kuenda kwese iko kuna munhu. Taura kuzvakataura. Sorry changamiri. Yukarima hanga akatexta usiku pafoni yenyu ndinayo. The very same person yenyu. Ndiye kari hanga wacho. Unokose kana naina ndidi. I called you back iwewe ukadikata uchinzwa kuti asi wangarokiretena amapurisa yatua iwewe. Saka nyaya dzokunzwa kaitewo hadzirambiki. pamusoro yezvinhu All right, fine. lofunga kuti aiwa ine ndatizo handisi mukati mesamoni mune mashoko andikuramba mune mamwe mashoko All right, fine. kuti takasvika pamba paama ichisose handisi kuramba changamiri kana ichisvika paama ichisose tiregai mambo vataure mambo vakakutaura nauya wakutaura sorry mama nauya wakuramba panapa takawira ini ndoda kuimba nokutenda kuti amai ava vataura chokwadi ava mai ava vane zviravapamizira vane zviravataura tichisvika isusu nemotokari ivo vatsanangura kuti makanga muri 4 ndozvavatsanangura handitika asi pamakadzika nemotokari imimi mamuri vangai kadzikana motikari kumba mashops makaita right vakadzika nemotokari vakadini baira vakadzika vakatuwa nani uyu driver anga asimuka taura kuti nani ani nani ivo vatatuwa Alright. Zita rako nonzani? Alright. Ani? Imimi masvika imi izvi chairiro vakataura kuti mahanga wakatiwe mapurisa kwamambo majaira kudya zvokuba mambo vedu vakanaka stereka si mimi muri kudya zvokuba ndozvikagumbura amai ako ndozvino muromo wandakakutsiurai ndikati vakomana chenjerai kutora mhosva uyo mununa ushu ndiye akanga ari pamberi achidhuma dho uyu
Anonzani zita. Akazoenda kumashops. Akadzoka ari wani achimhanya kubva kumashops achishedzera zita rekuti Winston. Vanhu vari kurohwa. Ndiani zita mwanangu? Iwe mama wati ndikatipe zita la. Taura cheti zara. Taura mama ofuda zita. Ani? Welshers. Hazvisiri zvere Winston. Ini chatokura nchocho hongu zvekurohwa azvikuru zvekuguma join ana wani kuri chanisa kuona zvedhowa ndazvo asi zvekutaka bhomashops kwaita noise ndichokwadi apa yachiti kudii achiti vakomana vari kuya vakawanda kuri kuya noise ndaitwa sei ndarohwa ini ndikamuti kudii vakamuti agara pasi kutitaurire ndakamuti inini masvikiro ako mvana ndazizwa kuti uchanorohwa cheti ndikunyeperi akabudaro achindarohwa zisonese nditatsa muno zvana ndikati kutaura kwako mukana mamako munokurovesa munhu ndambokutsiura muno usho aiwa hana mazima samurove Koyo unonzani? William Karimanga. Right. Kwadoka rega ndimhanya nayo nauli. Chokutanga chainsaws yakatorwa mangani chainsaw ndeyani yakatorwa kupi yakatorwa pa mumba here kana po musango payadi yadi yacho iri papi yadi pamba changamiki pamba saka miti pane miti iripo yadi ndinokomberedza yadi kwete mugomo aiwa muchigomo changamiki miti yakaoma miti minyoro miti minyoro marudzi yapi amsore mambo ndati marudzi emiti muunga wakakura zvakaita sei diameter ndio hunde yacho iyoyo hunde yemuti kuti isvike pasaizi ipapo miti yechiindigenous inenge yatora makore mangani okay oyo unofunga kuti ingatore makore mangani 15 years ndio wakaujana ngafambe ndio wakaujana ye ndio wani ndio wamwana saka mwari akatuma utemo isusu hatisi takati mwari asi akati atotema asi kuti namugusha akati ndiye akatitemai ndiani akakutuma namugusha ndiye mudziwa yake yacho nomen gusha ari kupi nomen gusha ndio namubaira uye ndati ari kupi izvo zvinomudaro aiwa hapo atori kuharare ndiuya wanzi hapo haana kufunda kuyanasipuna yake alright ndio imwe chete iwe migiriki mapurisa miti yavari kutaura iri muyadhi haisi muyadhi tori kumacheto kudhuze nekurwizi iri kurwizi ya rwizi riri muyadhi rwizi haisi muyadhi iwe rwizi riri muyadhi changamire isusu tikatsanangura tingave tikukunyimberana ndati rwizi riri muyadhi chokwadi rwizi rwakaiganimana neyadhi ndati rwizi riri muyadhi here hongu changamire muyadhi yadhi yanamukii vakomana vakana vachida kutaura chokwada pamusoro isusu takatobva
tichitopinda muwaya kwaicheka mukomana uyo nechenso tichitopinda muwaya hakuna kumbowanika uyo achicheka mukati mewaya mukomana ndichitobvunza kuti projekti yauda kuiswa panapa ine chokuita chakadini saka ndokusaka pakaiswa mabhoho pararokagati tichitopinda muwaya tichibva kurukova haina kumbochekwa iri miyadi iwe ndikuyeperepo nokuti zvikanga nhasi sondireka kunogedzera kuti apa boicheka pamusoro ine chinatoenda orati pamusoro ine chinacho inini pane mubvunzo wangu ndikukumbirawo kuti pakatorwa mushini ndida kuti mundibvunzirewo mukomana uyu anonzi William kuti tichimubvunza isi kuti muridzi wemushini uyu ndiani akatipindura achiti mushini ndewani chete ndiani pakumana kwavanzunda mushini ndewani takati ndewani umeni gusha ndii umeni gusha angakakunyira Anyaya kalima ngati kubomzira ato ayo mushini ndiwanomeni gusha gusha wacho arugara kupi gusha wacho arugara gusha arugara kubasa kwanani asi pagusha ndipapa pagusha ndopagusha saka wanzwa muridzi wemushini chakamire kutaura chokwadi iwe kosenti uchiti kutaura chokwadi kune vadhuzvizvo anenge ambori manyezvo aiwa ndinoda kuedza kutsanangudza kuti ndinatsokumvusisa mamiriro akaita nhau mamiriro akaita nhau ndekuti nomeni gusha changamira akanga achicheka payadhi pake nemushini wake wabva wafa ndopa akazokumbira unove mushini wangu wakazoendwa bado wokushandiswa nemwana chiteerera manje ndikutaurira usati waenda kure murawo pamakaita mhosva iya makamhanya kumapurisa mukafona kumusoro uku kuhama dzenyu nditeerera ndiri kutaura ndiri kutokupa ndiri kukupa makamhanya ndikafonerwa kubva kumusoro ndikati murawo unoti chii ndikaenda unoona vakuru vemurawo tikagara pasi vakati chombo chinenge chakushandiswa pakupara mhosva chine confisticatwa then muchienda mberi nokutonga hama dzenyu ndikataurira kuti ridzorerei kune vakakutumai muvataurire kuti ndo murawo vamwe vakauya vakasvika uku vachinditsvaga macheniso yakachengetwa muri kuzvinzwa vakomana mukati mekuchengetedza masango ndiro basa tiri kuchengetedzera vana venyu vamuri kuchabara nevamuri kubara zvino muwiro wenyu nokuita kwenyu chekutanga makapara mhosva yetrespassing kunopinda muyadhi memumwe munhu kunomudhistebha rugare rwake nemhuri yake. Account number 1, disturbing the freedom of other citizens. 2, kunosvika pamba kunoshungurudza mukadzi akazvigarira hake pamba pake, kunomurovesa nehana nekumuvhundutsira muri varume mega mega. Pamba pane mukadzi here? Makadi kutsvagawo mukadzi wekuenda kuno kusvitsira ishoko kuti mwoyo wake arege kuvhunduka. Makasvika mega vanhu vechirume. Imhosva
One, yokutanga ndeyekuti imi makakonzera kuti munhu aita sei atye ari pamba pake akanga asina freedom. Chechipiri, imimi yataura yekutanga yetrespass mubva masvika bva mamutyisidzira hamuna kunongedzwa here amai? Assault. Aiwa. Nyaya iripo ndeyekuti yakaparwa in concert. Makapara in concert. Threats of violence dzamukaita perpetrate against amai avo anditi imhosva iyoyo mukudzoverenga kunongedza makawanda saizvozvi mumwe achinongedza you acted in concert ndokubva maita matorova amai avo mazvinji saka handiziviwo kuti imi muri kufungawo kuti zvinofamba sei vana vechidiki mayouth uyo hazi pamusonedari kana mandinzwa kutaura pandaita pekutanga kuti wakatadza kuti pakatanganiswa good. Otherwise, maybe out of all these other people, you are the only person anenge ari kuramba kutaura zvakanaka. Ava vamhena uyu ndiwo ndese ungotiwo masimba zita rako mubayira westori unozo iwe ukabva waita sei waniwo kuti paipai tabhaisa asi mhosva inenge yaita sei yaparika. Karimahanga ndofunga kumatare kunonzi mumarekodzi munotariswa kuti munhu yakambopara mhosva iyi here kumashure uku kana kuti haana. Iwewe murekodhi rako kudare rangu ramambo hauna mhosva yakadai here yakamboitika? Chii changa chaitika? Wakatorerwa mudziyo zvaita sei? Mudziyo hanzi chii chachaitika kuti uzonzwe mundani? Wanga waita sei? Watema miti. Wakazofamba sei zviya? Nenhau iyoyo wakabva pano ndobva waenda kwa DDC kwa DA. Ukabva kwa DA ukaenda kubhindura. Ukaenda kubhindura nikafonerwa nevewo government. Ndikafonerwa neveZimbabwe Human Rights. Mukadzoka kwachichema newe uchichema zvimusiririsa. Ndikakunzwira nyasha. Kukasara balance uchiti uchadzorera iwe. Ukabva waenda. Nasuno ndiri kusangana newe mudare. Musapamsoro. Teerera. Ndiwe zvakare wamhanya kumaoffices. Kunotaura zvauri kutaura. Pawatadzirwa namambo ndepaki munyika yamambo. Mambo ari kuchengetedza miti. Iwewe uramba uchitema miti kureva kuti uri kurwisa nekuchalenja mambo. Unoti chii? Pamusoro ita Tauri. Tingange tinodzibatanidza nautatu. Hold on. Malawi changamiri andotema muti. Mira. Ndiri kutarisa, ndatarisa parekodhi rako. Kuti ndiye Karimahanga. Saka iwe, you are one of the corrupt people in this country. Chokutanga. Vakaenda kunotarira muzuro. Ini ndiri muchengetedzi wenyika. Kwete kuti ndiuye ndichie zvimwe zviso. Ndakatumwa nepasi umambo hwangu. Kuchengeta ramangwana. Miti mukapedzai munofa.
Hakuna oxygen kana musina kuenda kuchikoro. Munoshaya chekufema. Mvura inaye. Ndiri kuchengetedza kuti vazukuru venyu vaone nyika yeZimbabwe yakakwana. Zvino imi muri kuda kukanganisa. Vana vachabereko vachaenda kunovhunza kumadzimambo, vachatanga vaenda kunovhunza kumapoliticians. Mapoliticians vachataura kuti isusu magwaro aya yatakapa madzimambo kuti vachengetedze nhaka, your heritage. Madzimambo yachawanikwa yane mhosva yekutadza kuita basa ravo. Vatigezera maoko. Pano zvinoitika zvepasi zvinoendeswa kumadzimambo. Hapana anozvipedza. Saka vakaona zvakanyorwa umu muTraditional Leaders Act kuti tiri vachengetedzi vemiti, masango, nyoka, wiza, shiri nemi vanhu vacho. You are the resources of this country. Andinowanza vari mangu. Saka iwewe mhosva dzako dzekuenda kunopinda uku imhosva dzakadzimirira. Mhosva yekuti chainsaw yakaenda kunoshanda kukata miti, nhaka yenyu, nhaka yevana vako. Mhosva unayo. Mhosva yacho ndakubvunza kune munhukadzi uyu kuti iwewe pane zvakaitika wanga kuda kuti ukompensatwe nei. Taura changa kuda kuti chiitwe. Elaborate. Zvamauya muchiti marwadzirwa mukaitwa imemi kuti ini zvandikaitwa nemurume uyu anonetsa anoenda kumahofisi makuru achiti hanzini handa zvandoitwa, achienda achiteroraiza vakadzi mudzimba dzavo vane mhuri dzavo. Zvii zvamungakwanisa kuti no akandipa chakati ndofunga ndingangoserera. Chii chamungati taurai kuna mambo? Ini nditora muroro wakarohwa ndakutonzwa kuna baba vari munhu. Imi makayo imi ndimakavhundutswa zvokuti dai makanga muine mwoyo mungadai makatodonha makafa. Vana vachitambudzika nekuda kwouya anofunga kuti anoenda kumahofisi achinzi para mhosva tinokumiririra achinyepera vanhu. Ini ngandipe mombe nokumweya kuchena. Ndona asazozvipamhidza kuramba achiningina vanhu vasingashande kwamamba havasvikirwi. Unotangana nevanhu vako ndokuti chidzidzo chiwanike munyika. Tazvinzwa amai, regai mambo vako. Chisose uri kuti chine nawi madzimai zvinotadzika madzimai deredzai madzimai. Iwe usade kuroverera mukadzi wako. Uri kumuremedza iwewe chideredza nokuti kana wati vaderedze kureva kuti iwe uri kuziva zvacho zvakuda kuti aderedze kusvika. Uri tichitaura usade kurova imbwa wakaviga mupingi. Aiwa ndazvinzwa nezvinange ndazvinzwa pamusoro nechiramo ngavachindipa mudzuriri. Asi uyu munhu akaita sei? Mbudzi mbiri kuna Mary. Chisose ndio akamangara. 21 days. Ito 22 mbudzi kana zisina kuuya kwakuenda kumba.
yashaipa kana ine mari mutombo kuti mbudzi ichidikamira ine mari ndokudza mari yakati kana mari iri mari $50 mbudzi wechete asi zvauda kutoitwa after 21 days ai within 21 days plus kazhinji kacho kana vachitaura handina chandinoteerera kwauri chiteerera uchinzi handisisina chandinoteerera kwauri asi kuti I'm using my prerogative power. I'm here by the law. You are not the only one. Stop what you are doing right now. Stop what you are doing. Uyu anga atokupisira akupisira zvawakaita uchazoziva kuti imhosva. Chandichaita iye zvino wawataura kuti ndiye ane sango ramakaenda kunotema, ndichamuda, then ndichaenda kune vhidhiyo yekuenda kunotora kwakatemwa miti, noti miti iyoyo ichiri kwanditi right, miti yakatemwa yacho une mavhidhiyo right, miti yakatemwa yacho ndiri kuda mavhidhiyo yacho kana yaripo ungatopa varume vekunhawavo kuti vave vanoonawo kuti nyika iri kuparadzwa navanani. Voregererwa here vakadaro vachiparadza nyika. Ini ndaramba. Iye zvino munobisa mombe pakutema miti, mombe paku no shungurudza mhuri mududu zvinhu izvi zvinobhadharwa within 21 days. 21 days. Chainsaw imagine. Chainsaw confiscated since it was the tool used to commit crime. 22 yekutanga yane zvinhu yakabatirwa 2022 Chainsaw was used and he
went away with it, which he has used to commit the same offense. Hence, it has been confiscated by plasma court community court. Kalimahanga to meet the court costs. Imali. Court costs imali $35. $70. Pane macases maviri saka $70. Ikesi imwe chete. I 35. Hey, order. It's $35. Kalimahanga pachezvake haana kubhadhara mari yaari nhasi. Haana kubhadhara? Haana kubhadhara. Toenda amai avo ndivo vari nhau yedu yatitungwa nhasi. Saka ari kubhadhara mari iyi times 2. Saka yani $70. Saka yani $70. Okay. To meet court costs $70 to be recovered within 21 days. Equally, my friend Kalimahanga, you went to the Zimbabwe Human Rights uchitaura kuti kodzero yekutorerwa maodhropu nezvinji uya wakatorerwa tikanzvika pakunzwisisa mukadzi wako achichema newe ukaona zvakasimba zvinomboita kudazi zvino nhasi wauya futi the same human right inotorwa ukavhayoretawo kodzero yemumwe sekuita kwawakaita kuenda unosvika pamba peuyu nekunoita zvawakaita mhirizhonga kutora kukanganisa mahuman rights yemukadzi uyu nemurume uyu nemurume uyu. Zimbabwe human rights dzinoaplya kumunhu wese muno. Andiri wapanzwisisa? Saka tiri kufamba nenhau human rights kwawakambomhanyira. Saka nhasi uno ndiwe waenda kunovhayoretawo human rights yangu mubasa rangu rekuchengetedza masango. Saka dzokera futi kuZimbabwe human rights. Unovataurira kuti nhasi ndiwe wakonzera, ndakakuregerera, apa wadzokeredza. Saka ndinofunga for the time being. Udautaura chii? Pamusoro nechinanga. Tingangoti tasvika pamba pakarimahanga uyu. Akatiudzawo mamwe mashoko akanotigara mudundundu. Zvakanzi imimi ndakanzi handifanira kutaura nemi panapa. Imimi mirirai chete kusevhwa kubva kukoti kwa-Major Street Court. Zvototi zvose takuda kutoita zvekutourayana nemurume uyu ari apa uyu auraye nyingi uyu.
zvikonzero zvekuti inini ndatumwa ndidare kuti inini ndinomuseva. Pamusoro wechangamire nawo mataura mapa zvamataura mutongo kinoti ngaachirega kuwedzera nawo dzisina kubvira dzataura. Ngaasawedzera mashoko nokuti imi changamire mati kana munhu anga wakanganisa iyo vatanga kuwedzera mashoko. Ngatitererei imi changamire zvamuri kutaura. Titerera manje kutaura kwangu kuri kuti inini bracket randatonga ndiri mhosva yakapara handiri wazvinzwa kinoti semupurisa nevamwe vake kana nemazviya wakataura vane zvinhu zvavanotepa nazvo makarekodha izvezvi kana uchitoda ndinotora foni zvose ndiburitse mameseji. teerera iwe mupurisa ndiri kukupanzira gwara chimwe chine gwara rateni wangu iwewe kana wakarwadziwa nezvaakakutaurira tenga samuel evidence unayo mufoni mako ndinotenda nechinaro wazvinzwa pamusoro wechangamire ndikumbira kutaura chiri kuchishomanana changamire nati chiti kinodi kana ndakamukanganisa iyo yakinodi iyo ndamutaurira iyo yakinodi muchapedzana mudare rino zvanga zviripo changamire ndokudai iyo radhiru renyika ino muri vanhu aiwa urega kuramba uchinesa mambo zvataura mambo zvatokwana iwewe kana une paukarwadziwawo uya ndo rakavhurika iyi iyo zvino wakambomhanya kuna kusivwa nini kurwadziwa ikoko kushandisa iyo wazvinzwa tevera nzira uri kuziva nzira yako saka iyo zvino ndingavoti iyo yapera iyo